Right, pata chimbotaura wenu watizoniwo wanga kuita nezvema drugs. Ndapi ma drugs awanga kutora? Nanda kutora ma drugs akawanda. Mamo acho nanda kutopesera nda kutorwara nawo. All right. Nanda kutora mbanje. Waibhema mbanje nechichi? Siso yatinoti brongo musongo wechikosoro. Inonzi mutoriro. Mutoriro zvauriso uno affecta brain zvimwe kuti zvakawanda kana wakagara kana pamberi pevanhu so unofunga kuti vanhu vako kutaura unongedzera vanozosvika paistendiya yekuti vanhu vakundinyere zvekuti hameno zvaunenge uchitonzwa hasha fesi yako ichingochinja mareflections like wambochinja wamboita munhu ari sedhi wambochinja wamboita hasha une uchingonzwa zvakawanda wanda panzvimbo imwe chetepanzvimbo imwe chete ko izvozvo uchiri kutora here zvinodhaka hazvinodhaka ndatombomira handichatodi kumbotora but inini chichemo chandiri nacho kune mhuri yezimbabwe ndakumbirisa mungakwanisa kundibatsira zvekuti inini panapa inini handichatokwanisi Alright, mastreets makurwadza. Makurwadza chatudi. Saka kuhama dzako dzawakakanganisira uri kutiwo kudi. Ndikumbira kuti vandiregerewo ndauda kuchinja. I'm ready to repent. Ndauda kuchinja chatudi. Oda kuti udzokere kumba. Ndauda kudzokera kumba. Alright, saka ndevapi vanhu vauruda kukumbira regerewo kana tsotadzira kumba kwenyu ndevapi? Nikogo airini mushamba dupi mai vababa vangu uri kuti kudii kwavari ndikuti gogo kana muchaiona vhidhiyo ini kuda mundiregerero ndoziva ndakatadza but pakutadza kwangu kumwe kwanga kuri kudhakwa kumwe kwanga kuziva but kumwe kusaziva futi Alright. Ko umwe waunoti wakambondiudza rimwe zuva ukati une hama yako iri kupi Ora, ndiani ari kubudirira? Kuna tete. Saka unoti kudii kuna tete hanzvadzi yababaka? Uri kuti kudii kuna tete? Ndoti kuna tete suri pazvinhu zvenyu zvandakatora futi kumba. Wakasiya wavatorera chii? Kumba ndakatora zvakawanda iko. Kusanganisira chii? Kana vega vakazviona kuti hapana pafinish. Ndakasiya ndatora laptop. Ndikatora kamera. Ndatora mawatch 7. But iwewe uri kundishamisa kuti laptop ko iwewe seusinganditorere indopaka motikari yangu panapa ndiri towanzosiya motikari ine kamera kamera izvozvo waswera nayo ndikabuda ndikaenda ndikangoiona iripo handichatodi ubata izvozvo ndiwanga wakatochengeta kureva kuti wachinja handiti Alright, so mhuri yezimbabwe ndinaye mukomana anonzi Wayne aindichemera kuti sekuru upenyu hwandorarama usiriwo kumuri akakanganisirwa nemukomana uyu tinokumbira kuti mumuregerera handiti so zvandichaita ndichaenda unoona tete vako nambuya vako tonzwawo kuti vanoti kudii uye tokumbira regerero handiti saa ndonyaya iripo wochinjawo kana waenda kumbawo vakakugamuchira unorarama sechi kwete sechi hausi mhuka uri munhu handiti worega zvekuba wova munhu akavimbika handiti Alright, so ndo video yataita tine mukomana anonzi Wayne. Mugare makagadzirira kuona tichizonotaura namutete pamwe chete nambuya vake. So pari zvino, from Uncle Sane nemuzukuru wavo Wayne, nobva tachi much love.